Saru Rackets. Mangwanani akanaka vazukuru vangu. Tasangana zvakare muchirongwa chedu chiya cheZarura Kids. Vanombuya deuri vanofarira ngano, pasichigare, zvinhu zvakangosiyana-siyana zvinoitika munyika yedu yeZimbabwe. Nhasi ndoda kumbokuudzai pamusoro peimwe nzvimbo inonzi Great Zimbabwe National Monument. Ndisati ndakuudzai nezvenzvimbo iyoyi, ndofanirwa kumbotanga ndakuudzai kuti muZimbabwe mune maprovinces anosvika masere 8. Muprovinsi yega-yega mune zvamowo zvinonakidza zvekuona. Aiwa! Hamusati mamboona zvakadaro imi? Munonakirwa nzvimbo nenzvimbo. Ukaenda kumaNicaland kune zviko, ukaenda kumaTebeleland kune zviko, ukaenda kumaShonaland kune zviko, ukapinda muHarare mune zvimo. Asi nhasi ndoda kukutorai kuenda nemi kumasvingo, ndiko kune nzvimbo inonzi Great Zimbabwe. Vamwe venyu pamwe makatomboinzwa, asi vamwe hatisati tainzwa. Nzvimbo iyi inzvimbo yakavakwa kare kare. Vanofungira vanoita zvehistory kuti nzvimbo iyi yakavakwa during the Iron Age nevanhu vatema. Nzvimbo iyi yaiva iri nzvimbo inoshamisira nguva iyoyo, sokuti ndiko kwaiitwa trade yegold, ivory, copper, zvese zvaiitirwa imomo kunzvimbo iyoyo. Pamusoro paizvozvo zvakare, nzvimbo iyoyi inzvimbo yaishandiswa sefortress, masvingo ekudzivirira mambo nevanhu vavo nguva yehondo. Sokuti kare kare kwaive nehondo dzakawanda dzainzi matribal wars. Saka vaiti kana kwakuita hondo, vanhu votiza vomva vanopinda mumasvingo vohwanda, vokwanisa kurarama. Nenzira yemavakirwo aakaita. Saka nzvimbo iyoyi yemasvingo inzvimbo inoremekedzwa, inzvimbo hombe inochengetedzwa. Zvakare munzvimbo imomo maitwa anonzi masculptures. Inzvimbo inozivikanwa pamusoro pesculpture, zvinhu zvinovezwa, zvivezwa zvakasiyana-siyana zviriko. Zvakare vazukuru vangu, munoziva here kuti shiri iya iri pamureza weZimbabwe yakawanikwa iriko irimo mumasvingo imomo kubvira kare kare, yakavezwa nevanhu vakare kare, zvichireva kuti shiri iyoyo ishiri inoremekedzwa. Vamwe vanoti mukutaura zita rayo inonzi hungwe. Hameno, asi ndozvandakanzwa ine kuti zita rayo inonzi hungwe. Shiri iyoyo ndiyo shiri iri paZimbabwe flag. Munzvimbo iyoyo zvakare maitengeswa hove, nanhasi munotengeswa hove dzemarudzi akasiyana-siyana dzinoraurwa mumahombekombi eGreat Zimbabwe murwizi runonzi Mutirikwi. Murwizi imomo harupwe, it never goes dry.
kunyange ukaita drought yakaita sei, kunongoramba muine mvura. Munowanikwa hove dzakasiyana siyana dzaitengeswa nanhasi dzichiri kutengeserwa vanhu. Kunyange ukaenda kuGreat Zimbabwe nhasi unonzwa unotoona uchitonotenga dzichiripo dzichitotengeswa. Vamwe vanotanga kuti maruins, asi isitoziva kuti haasi maruins, inzvimbo inokudzwa chaizvo. It's our national monument. Zvakare inzvimbo inochengetedzwa chaizvo chaizvo. Saka nhasi vazukuru tatongoti dzidzei zvishomanana pamusoro peimwe nzvimbo imwe chete irimo muZimbabwe. Saka kana muchikwanisa nevabereki venyu, nyangwe muri kunzvimbo dzipi dzakasiyana siyana kunze kwenyika kana kupi, mukangosvikawo kuZimbabwe nerimwe gore, mboti kuna vabereki venyu handeti mbonoonawo Great Zimbabwe yaitaurwa naambuya. Muchaona zvandanga ndichikuudza izvozvo, kuti inzvimbo yakanakisisa zvikuru. Zvakare haisi nzvimbo yokuti mungangoenda kwekanguva kadiki diki muchibuda haiwa kutonoswerakosve, sokuti kunonakidza utapi tapi chaihwo. Ini ndakakuenda kasingaperi, ndinotokuziva inzvimbo yakanaka zvokunaka zvezve. Saka nhasi tadzidza nezveGreat Zimbabwe. Ndichadzoka zvakare ndichikuudzai zvedzimwe nzvimbo dziri kune nzvimbo dzakasiyana siyana muZimbabwe, sokuti muZimbabwe mune nzvimbo dzakawanda dzokuona dzinonakidza dzetourism dzamunogona kunofamba mukanoona. Hazvinei kuti uri muzukuru wangu anogara muZimbabwe kana kuti uri kune dzimwe nyika, uri kubvawo kune dzimwe nyika, uri kupindawo muZimbabwe, unowanawo nzvimbo dzokuenda uchinoona zviriko. Aiwa, ndatenda nenguva yakanaka kudai, mufunge vazukuru vangu. Ndatenda nokuteerera kwenyu kwakanaka kwakadai. Muve nenguva yakanaka, mugare zvakanaka, mugotangawo kuverenga, mutange kunzwisisa kuti nyika yeZimbabwe yakamira sei. Kune mabhuku akawanda zvakanyanya amunogona kutarira muchiverenga muchidzidza, kungoti mungogarawo muri vanhu vane ruzivo rwakaenderera mberi sevamwewo vana munyika yedu. Zvakanaka. Tatenda nokuteerera kwakanaka kwakadai. Thank you.